kusangana kwetiri kuita panyaya version ndichikupai maupdates enyaya dzinenge dzichiitika muZimbabwe. Tiri kuona kana vanhu veZANU-PF chaivo vatowana zvekutaura nepamusoro penyaya yavanyoka yemabhunu. Tiri kuziva kuti kubva nezuro vanyoka yemabhunu vaitaurwa vachinzi vakatakurwa vasi kuzikanwa kwavari, vamwe ndo vari kuti vakasungwa, asi chokwadi chaicho hapana ari kuchiziva. Vamwe ndo vari kutofamba vachitotaura kuti nyoka yemabhunu akarobwa $1 million. Hatisi kuziva kuti kwavari kuzviona, vari kuzviona kupi. Asi panyaya yavanyoka yemabhunu tazobata chokwadi kuti aiwa vanyoka yemabhunu variko, vari safe, ende vanyoka yemabhunu havana kana kumbosungwa, variko. Asi kusawanika kwavari kuita ndokuri kuita kuti vanhu vashandise advantage yekuti vaite kunge vanyoka yemabhunu havapo, nekuti vanhu vanovada nevanhu vasingavade munovaziva kuti varipo. Saka hatichazive kuti anovada wacho ndeupi, asingavade wacho ndeupi. Ende munotoziva kuti vanhu veZANU-PF vanotoshandisa mukana pazvinhu zvakadai, ende vanenge vachida kutoziva kuti muri kuronga zvipi kunyarara kwemunenge maita. Saka vanenge vachitokonya tokonya kuti vanyatsoziva kuti mapapi nenyaya yenyu, ende hazvisi zvinyowani kunyika yeZimbabwe kuti vanhu veZANU-PF vanhu vanotopa pressure kuti vanyatsotsvaga information yenyaya dzinenge dzichivanetsa panguva iyoyo. Pane audio rendinaro panapa riri kutaura chokwadi pamusoro pavanyoka yemabhunu nekuna nyoka yemabhunu, zvekuti zvimwe zvese zviri kutaurwa nevanhu zvekuti vanyoka yemabhunu vakasungwa, vanyoka yemabhunu vakatsakatika. Nyaya yechokwadi muchaiwana paaudio rendiri kusenda panapa, munyatsonzwa chokwadi chiripo pamusoro pavanyoka yemabhunu. Regai tibvumirane kuti comrade nyoka yemabhunu vari safe. Ndo chekutanga chatoda kubvumirana pano. Vari very safe, vari very healthy, vari kufema chaizvo. Chechipiri toda kuti tibvumirane kuti zviriko zvinenge zvichiitika kubackground, asi chinoita kuti patore nguva yekushambadza kuti chii chiri kuitika ndechekuti tinenge tichida kuona kwazviri kubva nekwazviri kuenda, nekutiwo mukufamba varimo wana Judas Iscariot vatinenge tichifamba navo, vanenge vachipusha maagendas akasiyana siyana. Asi chatinokoshesesa kana tiri pachimurenga ndechekuti macommanders edu ari safe. Ndo chekutanga chatinokwanisa kukoshesesa izvozvo. Saka commander nyoka yemabhunu vari safe, ndo chiziviso chakakosha ichocho. Tiri kumonitor situation each and every move yavari kuita as the regime, kuitira kuti kana taona kuti out of hand tichagoerana futi kuti zviri kubva kupi, zviri kuenda kupi. Asi chatinoziva ndechekuti hatina kana commander umwe watichaluza pachimurenga chatinacho ichi, nekuti tikaita mistake iyoyo yekuti tiluze commander umwe naumwe zvake pachimurenga chatinacho, zvinhu hazvimiriri nyika zvakanaka. Saka tiri kuda kubvumirana kuti let's trust the process, let's trust the leadership. Yes, tiri kuona vari kupusha, vari kuinvesta Second Republic yese kuedza kuataka, kuedza kuda kuvhara miromo, kuedza kuda kuvharidzira umbavha hwese hwavari kuita nekutraya kubata main parts. Variko wana Blessed Mhlanga, muri kuziva kuti vachirimo vakavharirwa. Masituations ari kumonitwa futi nevanhu veZimbabwe wavo. Takangomirira kuona kuti what are their next moves. The same applies kunana comrade nyoka yemabhunu. Hazvigumiri ipapo, zvicharamba zvichienda kumberi. Asi chatinoziva ndechekuti vanenge vachinyangira yaona. Ruzhinji rweZimbabwe ngaruzive kuti situation is being monitored very closely, and we assure you that we will never lose any one of the commanders of this revolution yekusunungura vana veZimbabwe. Tatenda.